Viva, Viva Africa TV, Viva. Ma pisa guru ida. Kulu pisa sugar. Nasuka dunamba singu tindira ramu location ida. Saka ngoda tinde wu. Ah, tu saka samu kuenda but am location. Ayo handi tuona mama wangu. Sikio. Ah. Ah. I was a guy. Panyuye ipapa isati yakwana vagureja ino ikarendaya zvona muchembero wangu ikukutonetsekana kuti nemko muna sinkutsadza kufunga kuti muchembere vari kuona uya kuya to uya uya kuti muone kuti boygana nekuya asi unokosha uya chete zvinoka boygana nekuya zvona mbereke zvingazonaka mwanangu ndiita kuti kana wauye pano saizvo zvika onyatso pombonoka kuti zvekufungidzira nditi azonyanya kuombera ombe ai unyatso rudunuka mwanangu ai unanzi mangu yega pombonoka kuradanuka pano hapana nokurambidza Viva Africa TV.